Mari baba,
ngasikirwe kunamata mai baba ngasikirwe kunamata mai baba mai baba ngasikirwe kunamata mai baba ngasikirwe kunamata mai baba Vara Amuri! Amen! Vara Amuri! Amen! Amen.
basa. Kudaira yameni basa. Kuparidzai basa. Kuparidzai basa. Kugara basa akutaure. Kugara basa akutaure. Zaruvano. Vara vamuri. Vara vamuri. Ari. Amen. Vara vamuri. Ari. Kana une mazino 10. Kana une mazino 10. Mazino ako asina kukana asina kukwana mukanwa. Mazino ako asina kukwana mukanwa. Uka visika mamwe 10 acho asara iwayo. Oka visika mamwe acho 10 asara iyayo. Ah mavende. Ah mavende. Ndizoka. Ndizoka. Vangwane ndo tenga ri goride. Vangwane ndo tenga ri goride. Namira ipa. Ubora namira ipa. I sarva. Vara vamuri. Vara vamuri. Zviri kuri kuti nane shungu yechiwi. Zviri kuti munane shungu yechiwi. Yemazino. Yemazino. Azvise. Azvise here. I sarva. Vara vamuri. Amen. Baba musinongo chena. Imana baba musinongo chena. Pano imba vamwe hamutaure kuti ava ndo apostori vanga vaimbe. Pano imba vamwe hamutaure kuti ava ndo apostori. Mune kuzere kudaira nekuti muri vapostori. Mukozere kudaira nekuti muri vaposto. Izarivaro. Varo vamuri. Amen. Izarivaro. Varo vamuri. Amen. Hakuna munhu asiri mupostori munhu wese impostori. Hakuna munhu asiri mupostori munhu wese imposto. Chinonzi kunamata. Chinonzi gemenzira wakapfeka. Chinonzi kunamata ari gemenzira wakapfeka. Sika nehunu. Sika nema fambiro nema gariro akanaka. Unoonekwa semposto. Unoonekwa semposto. Amen. Varo. Matauriro. Matauriro. Mafambiro. Mafambiro. Netsika. Netsika. Sekuwadzana nevanhu vaunogarisana navo. Munharaunda yaugere. Munharaunda yaugere. Imposto. Uri imposto. Chipostori ngachitangire kumba kwamabva. Chipostori ngachitangire kumba kwamabva. Chenyu ngachibude mumba. Chine mato chenyu ngachibude mumba. Chishenda pakati peungano. Varo vamuri. Mazvinzwa here baba achironda. Mazvinzwa here baba achironda. Chipostori ngachitangire kumba kwenyu. Chipostori ngachitangire kumba kwenyu. Imi minanzva dzenyu madzimai finest. Imi minanzva dzenyu madzimai finest. Ndokune kodzere kutangira chine mato. Ndokune kodzere kutangira chine mato. Varo vamuri. Varo vamuri. Saka ndinokutendai mose muri kunamata pano. Saka ndinokutendai mose muri kunamata pano. Ndinokutendai vashandirwi vari kuuya pakati penyika ino. Ndinokutendai vashandirwi vari kuuya pakati penyika ino. Endai muone zvakaita mugungwa. Endai munoona zvakaita mugungwa. Mune hove huru dzinorarama mugungwa. Mune hove huru dzinorarama mugungwa. Kwozoita dzimwe hove diki dzisingaende pakati nepakati pemvura. Kwozoita dzimwe hove diki dzisingaende pakati pakati pemvura. Dzinenge dziri kumahombe kombe. Dzinenge dziri kumahombe kombe. Dzivari rasa hove idzodzo. Dzakakosha. Dzivari rasa hove idzodzo dzakakosha. Izarivaro. Varo vamuri. Oye diki ndo dzamunozobatawo ima kuti matemba. Oye diki ndo dzamunozobata ma kuti matemba. Varo vamuri. Ndinoite hove huri inogona kubata iwewe kudonzera mumvura. Wakatonyura nechirauro chako. Varo vamuri. Saka ndinokumbira pakati penyika ino. Saka ndinokumbira pakati penyika ino. Pakati bose vari kunamata nevakaungana pakati penzvimbo ino. Pakati bose vakaungana vari kunamata pakati penzvimbo ino. Ziva chinangwa chavafambira. Ziva chinangwa chavafambira. Ziva chavafambira. Ziva chavafambira. Ziva chavafambira. Ziva chavafambira. Uchapona. Uchapona. Varo vamuri. Munhu ane chinangwa. Iva munhu ane chinangwa. Chicha ndiburitsa mumba. Anoziva kuti chicha ndiburitsa mumba. Kuuya pakati pesangano ndaingei. Kuuya pakati pesangano ndainge posi here. Ndauya kuzonamata here. Ndauya kuzonamata here. Isarvaro. Varo vamuri. Musanamate muine hundwa mumoyo. Musanamate muine hundwa mumoyo. Uya bva kwakati uya. Ana bhutsu ya. Ana bhutsu ana hembe. Dana nai. Dana nai. Anwa mvura ngaanwe neumwe. Anwa mvura ngaanwe nemumwe. Anwa dringi ngaanwe nemumwe. Anwa dringi ngaanwe nemumwe. Isarvaro. Varo vamuri. Amen. Izarvaro. Varo vamuri. Vakomana nevasikana kwamuchaenda kudenga uko. Kurefu. Vasikana kudenga kwamuchaenda kurefu. Hapasi padhusi. Hapasi padhusi. Chinhambwe kwamuchaenda. Chinhambwe kwamuchaenda. Sakaruramai muchiri pasipano. Sakaruramai muchiri pasipano. Vanai muchiri vapenyu. Vanai muchiri vapenyu. Vazanai muchiri vapenyu. Vazanai muchiri vapenyu. Komane muninyina. Komane muninyina. Vaona munhu mukuru kwauri. Vaona munhu mukuru kwauri. Kudzese mukoma wako. Kudzese mukoma wako. Mukuru kwauri. Vaona mukuru kwauri. Kudzese baba wako. Kudzese baba wako. Vaona mudiki kwauri. Muninyina wako. Muninyina wako. Varo vamuri. Saka tinoda vapostori vane rudo. Saka tinoda vapostori vane rudo. Vanodanana vanowirirana. Vanodanana vanowirirana. Vanorangana zvokuenda kuparadhisi. Vanorangana zvokuenda kuparadhisi. Vanorangana zvokuenda kudenga. Vanorangana zvokuenda kudenga. Varo vamuri. Vanoparidza zita ramwari baba. Vanoparidza zita ramwari baba. Vasingaparidza mazita evanhu. Vasingaparidza mazita evanhu. Vasingataure zveruvengo. Vasingataure zveruvengo.
Is ready to tell the name of Jetty? Now, one of my work at Zimbabwe,
Zimbabwe ndiri kuona dzichiparara. Ndaona mava va Zimbabwe asi ndiri kuona Zimbabwe dzichiparara. Matani muntigwa. Tete. Ndirega chonzwe. Matani muntigwa. Tete. Ni ndirega chonzwe. Matani muntigwa. Ngwerewere. Ndirega chonzwe. Matani muntigwa. Ngwerewere. Dai ndirega chonzwe. Matani muntigwa. Ngwerewere. Dai ndirega chonzwe. Matani muntigwa. Ngwerewere. Dai muntirega chonzwe. Yeah.
Mazinzo, Mazinzo, Mazinzo,
Vara muri. Amen. Mazinga, Sabate paro parako. Sabate paro parako. Muzo vandu taura here.
Varo amurire. Ariu. Kamwe ika kondoka nokupahanganwa. Kamwe ika kondoka nokupahanganwa. Kanganwa kanganwa. Zekukanganwa kanganwa so kuchikoro. Kana ukatumwa so. Kana ukatumwa so. Unekamwa kuvhiringika kanotika pauri. Unekamwa kuvhiringika kanotika pauri. Saka mambo vati. Saka mambo vati. Ukaita zvokutamba. Ukaita zvokutamba. Neparidzo dzidziya kufoirisa. Neparidzo dzidziya kufoirisa. Varo amurire. Amen. Ndinyanga ndikutaura pauri mudzimai. Ndinyanga ndikutaura pauri mudzimai. Ndaona munhu anonzi Juliet. Ndaona munhu anonzi Juliet. Asi munhu anotorapa nemudzimu. Asi munhu anotorapa nemudzimu. Ndikukumbira kuti uye naye pana pamusoe Friday. Ndikukumbira kuti uye naye pana pamusoe Friday. Ha? Ndikukumbira kuti anobvumira. Kufunga kwako anoramba. Kufunga kwako anoramba here? Baba dzai. Baba dzai. Tora ndo tora pazambara mpemudzimai. Tora ndo tora pazambara mpemudzimai. Varo amurira. Ndipo vanhu hosana une kodzero yekupfugama panguva inovharwa masowe. Panguva inemira vamwe hosana panguva inovharwa masowe une kodzero yekupfugama. Varo amurira. Hariru. Ndaona ngozi iri pakati pemusha wenyu yasuduruka. Ndaona ngozi iri pakati pemusha wenyu yasuduruka. Asa ndinakona enda kure kure. Asa ndinakona enda kure kure. Ndanzina mambo pakufamba kwemazuva. Ndanzina mambo pakufamba kwemazuva. Varo amurira. Amen. Muzogara pasi sedare muungane mese. Muzogara pasi sedare muungane mese. Nokuti nhawi inda kunobhadha kwaenda kuripwa. Nokuti nhawi inoda kunobhadha kwaenda kuripwa. Vabereki vakwe vakabva kuMozambique. Vabereki vakwe vakabva kuMozambique. Ndokumusha kwenyu. Ndokumusha kwenyu. Pamure wako ndekwekutamira. Pamure wako ndekwekutamira. Varo amurira. Amen. Ariru. Wanzo zvandataura mwanangu. Wanzo zvandataura mwanangu. Imamai. Imamai. Mwana ogeza munamato. Munenda munogeza munamato. Musataura neburu wenyu. Musati mataura naburu wenyu. Ndinomuda pana pamusoe Friday. Ndinomuda pana pamusoe Friday. Mazvinzwa here? Mazvinzwa here? Ndigadzire nhau dzeupenyu wenyu. Ndigadzire nhau dzeupenyu wenyu. Zvikuitire zvakanaka. Zvikuitire zvakanaka. Manzo zvandataura here? Imi mbaje zvenyi. Imi mbaje zvenyi. Munotorota muchiita bonde nemurume. Munotorota muchiita bonde nemurume. Zera renyu muri kundomboya vamwe varume vachiti vanokudai. Zera renyu muri kundomboya vamwe varume vanokudai. Asi vanongoya chienda. Muri zvino hazvisi straight. Pamuri zvino hazvisi straight. Mambo atindigadzirisa situation yenyu. Mambo atindigadzirisa situation yenyu. Ite zvakanaka. Mazvinzwa. Mazvinzwa here? Ndaona mavaka musha. Ndaona mavaka musha. Mudumbu nemakumbo. Mudumbu nemakumbo. Ndo zviri kurwadza chete. Ndo zviri kurwadza chete. Varo amurira. Amen. Hariru. Imi mukapona munodzoka pana. Imi mukapona munodzoka pana pa here. Endai munonwa munamato anda kupaiwa. Endai munonwa munamato anda kupaiwa. Mazvinzwa here? Musi Friday. Musi Friday. Ndinge maita zvakanaka. Ndinge maita zvakanaka. Ukati pane vamwe ipapo oka. Tikavaudza kana dambudziko kuti zvakati. Vanenge vachingondikandira kandira Imi ndimi makaitwa mukadzi wengozi mumusha. Imi ndimi makaitwa mukadzi wengozi mumusha. Ndimakapiwa ngozi. Ndimakapiwa ngozi. Saka mudiwe nevanhu vanotokusarudzai. Saka mudiwe nevanhu vanotokusarudzai. Zvino pakuti vanhu vakusarudzei. Zvinoda kuchipa vanhu kuti vakusarudzei nyaya ndikutaura iyi. Mazvinzwa. Mazvinzwa here? Saka nhawi inofanira kupera pamuri zvachose. Saka nhawi inofanira kupera pamuri zvachose. Iregeze kuzodzoka. Iregeze kuzodzoka. Mukunge vamwe venyu varamba kuuya kuno. Mukunge vamwe venyu varamba kuuya kuno. Dzosera kune vanhu vachaka kusairirai. Dzosera kune vanhu vachaka kusairirai. Mazvinzwa. Mazvinzwa here? Ndatenda. Pane chichemo here? Pane chichemo here? Ione chichemo here? Ione chichemo here? Varo amurira. Amen. Amen. Endai mugare pasi. Endai mugare pasi. Baba une chichemo. Baba une chichemo here? Uri kuonawo sei mudzimai wako? Uri kuonawo sei mudzimai wako? Nyama dzakudzika pakaya asi makumbo nemusana. Zvaita sei? Zvaita sei? Ha? Makumbo nemusana ndezvinhu zviri kumbata asi zvimwe zvinhu. Nawe baba wako anokakama here? Nawe baba wako anokakama here? Apa ari kukakama sei? Apa ari kukakama sei? Inantaura zvakawanda. Inantaura zvakawanda. Mazvinzwa. Mazvinzwa here? Asi ndine nguva futi yekutaura zvakaita sei? Asi ndine nguva futi yekutaura zvakaita sei? Varo amurira. Amen. Kupai kungwenda ngwenda ndinozviziva. Ndini kupai kungwenda ngwenda ndinozviziva. Inanei nazvo. Inandirei nazvo. Isaruvaro. Varo amurira. Amen. Amen. Isaruvaro. Varo amurira. Amen. Amen. Varo amurira. Amen. Ndivabai muchapfugama. Ndivabai muchapfugama.
Petros. Muimba mukati mu bedroom. Ah?
On river part John mind Abraham. Is Randy to my babarats? Kunemunagatera. Kuvagumusha kwenyu, Asimunu Munakaf. I would have to quit. Ashita with the Mimitabon de Bamenu. Name is my way. Second, I want a Mads Babaimi. I name when you have to tell your privacy. I name a secret and knows when I'm doomed. Kakonzeresa kuti mumba menyu. Mutai zvebondezi. Kana kuti mimi nemudzimai wenyu musave neukama. Muimba yemukatu. Zvatova nemakore zvandikutaurai. Zvekuti mimi mukamuka muchinzi mafa kana tadzimai ndo afa. Panobuda nyaya yekuripisana mombe. Munoziva here kuti bondi rinobhadharwa mombe. Rekubhadhara munhu afa uya. Nokuti anozodzoka kuvanhu akuda zvinhu zvaaishaya. Kumba kwenyu baba muri padambudziko. Asi makasunga mukwende. Mune kuti muri parwendo. Vara muri. Amen. Amen. Kumusha kwenyu mazibaba. Kune zvinhu zvakabva kumusha kwenyu. Kunowakuriko kwamuri kuenda imi. Zvakateera zita renyu. Vana venyu vese vamakabereka imi. Muri yenyu yese yamunayo. Akagone kubuda pachena sevana. Asi vari kufamba vachibata mhosva musina kubvira makapara. Vamwe vane pfungwa yekuti baba imi makaromba. Asi mutumwa ati hamuna kuromba. Makateerwa nehondo yakabva kumusha kwenyu. Yakauya kuzogara pakati pemusha wenyu. Hondo imwe chete iyoyo. Iri kushayisa vana venyu rugare. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka baba. Vara vamuri. Izvi randituma madzibaba, nditaure nyaya imwe chete. Nhasi chii? Isande. Imi muri kusimuka musi wechina. Mirai kufamba. Ndaona mauya muchibva kumusha kwenyu makatakura mabhegi ezvinhu. Zvakuteera kuti takuenda kunogara zvakanaka kuZimbabwe. Hondo yamakuenda kunopara kumusha kwenyu baba yakakurisa. Kana makamuka makafa baba, munogona kusiyira vana venyu matambudziko. Saka mambo vati ndipfudze zvese izvozvo. Muende kumusha kwenyu nekudzoka. Musina chamadzoka nacho. Mudzoke nenyenyedzi yeruvheneko. Yakakutungamirirai. Vara vamuri. Mukunge baba madzoka. Izwi redu riri kuti baba munamati. Mufe muchinamati. Nyenyedzi yakuchivai baba. Manzozvandataura.
isarvaro. Vara muri. Amen. Hapana kwa munoshika baba. Hapana kwa munoshika baba. Muchishandiswa nehama dzenyu kuti vana venyu vave nematambudzi. Muchishandiswa nehama dzenyu kuti vana venyu vave nematambudzi. Zvakaoma zvandikutaura. Zvakaoma zvandikutaura izvozvo. Kudembura tambo iyo. Sakada kudembura tambo iyoyo. Mazvinzwa here? Mazvinzwa here? Vana venyu vakawana shuga. Vana venyu vakawana shuga. Awana sauti. Awana sauti. Awana trousers. Awana trousers. Ngatenga chiuya naro kumubereki. Ngatenga chiuya naro kumubereki kwa muri sababa. Zvakaipei. Zvakaipei. Sarvaro. Vara muri. Asikana zviri zvazviri. Asikana zviri zvazviri. Vana vanouya nei. Vana vanouya nei. Kuti upe munhu dhora. Unenge une 2 dollars. Unenge une 2 dollars. Hazvisiri zve. Hazvisiri zveri. Ko kana usina unompei. Kana usina unompei. Imi mune chigumbu chekuti vana vangu ndekanisa kuchikoro. Imi mune chigumbu chekuti vana vangu ndekanisa kuchikoro. Asi havana chavari kundiitira. Vanoitei kana zvakadai. Vanoitei kana zvakadai. Isarvaro. Vara muri. Amen. Mambo vataura vachiti madzibaba. Mambo vataura vachiti madzibaba. Ndikuturei mutoro wamuina. Ndikuturei mutoro wamuina. Nekuti muri pamahwani. Nekuti muri pamahwani. Vana venyu vese kuchema chete. Vana venyu vese kuchema chete. Vana venyu vese zvina zvina kuvamirira zvakanaka. Vana venyu vese zvina zvina kuvamirira zvakanaka. Nemiwo wacho. Nemiwo wacho. Muri kuti ndiri mbori munhu rudzi. Muri kuti ndiri mbori munhu rudziko. Vara muri. Amen. Amen. Mise ndikukumbira kuti vese ivo kuti kundisewo nekuti Baba mune rwendo rwokuenda kuMozambique. Baba mune rwendo rwokuenda kuMozambique. Asi ndaona madzoka nezvidhoma. Asi ndaona madzoka nezvidhoma. Zvisiri zvekutenga. Zvisiri zvekutenga. Asi zvekuberekedzeswa. Asi zvekuberekedzeswa. Ndaona zvauya zvagovana vana venyu vese. Ndaona zvauya zvagovana nevarora nevarora. Uyu mukadzi wangu nevarora nevarora. Ndaona imi makuonekwa kudzimba dzevarora. Ndaona makuonekwa kudzimba dzevarora. Vana venyu vakuramba kukuchengetai. Vana venyu vakuramba kukuchengetai. Iye mwana wamuruda kusimuka naye rwendo kuenda naye kuMozambique. Iye mwana wamuruda kusimuka naye kuenda naye kuMozambique. Ndaona madzoka mukadzi wakatanga kuvenga imimi. Ndaona madzoka mukadzi wakatanga kuvenga imimi. Izari varo baba. Varo vamuri. Amen. Amen. Manzo zvandataura mambo. Manzo zvandataura mambo. Muri kuti kudii? Muri kutiwo kudini? Imi ndimi mwaona ishe wangu. Ko ini ndikadi Saka ndati munogara pano. Saka ndati munogara pano. Musi wechina. Musi wechina. Moenda zvenyu. Moenda zvenyu. Tatu munobva pano. Tatu munobva pano. Kune mazuva maviri chete ari pamberi. Kune mazuva maviri chete ari pamberi. Zuva remande nechipiri. Zuva remande nechipiri. Musi wechitatu mubva zvenyu pano. Musi wechitatu mubva zvenyu pano. Ndatiriwo kuroko makudzokera kumba kwenyu. Ndatiriwo kuroko makudzokera zvenyumba kwenyu. Manzo zvandataura. Manzo zvandataura. Munogadzirira rwendo rwokuenda musi wechina. Munogadzirira rwendo rwokuenda musi wechina. Zvamiswa izvi. Zvamiswa izvi. Sarvaro. Vara muri. Amen. Amen. Mazvinzwe. Mazvinzwe here? Asi ndine private yenyu. Asi ndine private yenyu. Ndira kukuonerai. Yandira kukuonerai. Vara muri. Amen. Ari. Kuneka mukadambudziko kanoti kakapinda muropa remunhu. Kana vangadambudziko kanoti kakapinda muropa remunhu. Wakataura pamberi pevanhu zvinonzi wamufumura. Wakataura pamberi pevanhu zvinonzi wamufumura. Azvibude. Azvibude. Mazvinzwe. Mazvinzwe. Ndine dzimwe nyadza ndinochengeta. Ndine dzimwe nyadza ndinochengeta. Saka pamuri handi chanzisa kuona ndaona zvese. Saka pamuri hapana chanzisa kuona ndaona zvese. Munoti kudii baba? Munoti kudini baba? Ha? Ndoti amen. Varo amen. Amen kuvhara zvese. Amen kuvhara zvese. Ha, zvekutaura zvandichada izvi. Amen. Ha, zvekutaura zvandichada. Amen. Varo amuri. Amen. Yogatonga Yogatonga Nazare Yogatonga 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 Nazare Yogatonga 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 Nazare Yogatonga Yogatonga Nazare Yogatonga Amen. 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 Amen.
Madzibaba mawe nani? Madzibaba mawe nani? Mzimai wacho ndo upi? Mzimai wacho ndo upi? Azuru kunyara ni murumu wakwe. Azuru kunyara ni murumu wakwe, re. Vara mri. Amen. Gano zako pasi baba. Gano zako pasi baba. Kune chichemu. Kune chichemu, re. Ndina chichemu. Lekuti, zese zo mataura. Ndini mwaona, mtisunu mbureo. Zane taura pangatipe wana wako azipo, re. Zane taura pangatipe wana wako azipo, re. Nye, se kutanga kuisa kundisu. Nye, isa kutanga kuisa kundisu. Tawiri lana, re. Tawiri lana, re. Kana kisina kuwira, tunetile kundisu. Kana kisina kuwira, tunetile kundisu yacho. Saka ndatendera na garai pasi. Ana tendera na garai pasi. Varo amuri. Amen. Unona mata kupi baba? Unona mata kupi baba? Ah ndini kuti ndinouya kubazi. Ah? Akucheza ndinasonda ndopini. Unongoenda unoshandirwa so. Unongoenda unoshandirwa so. Imama yemu unona mata kupi? Imama yemu unona mata kupi? Unona mata John Kishani. Kupi? Kupi? Kwara. Kwem? Nuna mata nire dhuwe kwa sishe. Yono gara kupi? Yono gara kupi? Kini? Eh. Nito gara kwa sishe ni. Kwe baba anu gara kupi? Kwe baba anu gara kupi? Kwe kwa sishe ni mtume wangu. Vara wa muri. Amen. Vara. Amen. Isaru baro. Vara wa muri. Amen. Vara wa muri. Mkwona mkwoma na mese murugumona. Mkwona mkwoma na mese murugumona ere. Muno akasimba. Muno akasimba here. Ha? Muji? Muchiko. Nasa mkono tora here vani. Nasa mkono tora here vani. Toko na kuverengana kuti 1 2 3. Toko na kuverengana kuti 1 2 3. 35 tota hapasisi na 35 hapasisi na wana. Izarubaro. Bara muri. Amen. Yemen ibasa. Yemen ibasa. Muromo ngaushame. Muromo ngaushame. Izarubaro. Bara muri. Bara muri. Bara muri. Bara muri. Mpenyu. Bara muri. Bara muri. Bara muri. Mpenyu. Noto ngodi. Hei. Zeru wana mazizi kaizo. Zeru wana mazizi kaizo. Izarubaro. Bara muri. Munu changa muka changa muka so. Changa muka changa muka so. Changa muka changa muka so. Changera changera. Kuna kipirindi ni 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 Zarvaro. Varamri. Amen. Mesi ngati ngware ngware kuti muri wapenyu. Mesi ngati ngware ngware kuti muri wapenyu. Wapenyu. Kuzinzwere. Kuzinzwere. Zarvaro. Varamri. Amen. Ari. Ndati muri kuona mukomana we mesi. Ndati mukona mukomana we mesi ri. Ndoro kana kupi concession. Yoro kana kupi concession. Ndoka mabva ku concession. Ndoka mabva ku concession. Ndokandikati ya ku concession kuzoisa sangano rangu ione nga uriko. Ndona kana ku concession kuzoisa sangano muri kunenge muri ko here. Chienda mvuru iro. Roje. Yori muimbiri wakumasowe. Yori muimbiri wakumasowe ri. Unotorota oso uchiratizwa. Unotorota oso uchiratizwa. Hei. Zarvaro. Varo amuri. Amen. Amen. Zarvaro. Varo amuri. Amen. Amen. Andinanyeka wanda amai. Andanyeka wanda amai. Mumbameni makakandwa chirwere che TB. Mbameni makakandwa chirwere che TB. Pakati pemhuri yenyu. Pakati pemhuri yenyu. Nechirwere chepaspana. Nechirwere chepaspana apo. Asindanzi nemutumwa. Asindanzi nemutumwa. Ndipfudze tsoka yakapinda mbamenyu. Ndipfudze tsoka yakapinda mbamenyu. Muzororewo kuchema. Muzororewo kuchema. Mudye muchifara. Mudye muchifara. Mazinzwe. Mazinzwe here. Imimi mukunge mabva pano. Imimi mukunge mabva pano. Ndakuzisa muteure andikuda pana babo. Ndakuzisa muteure andikuda pana babo. Ndakuda kurapa mukomana emazuva matatu chet. Ndakurapa mukomana emazuva matatu chet. Obvati gwindiri. Obvati gwindiri. Ndobata mpfekedza magrass. Ndobata mpfekedza magrass. Ndoti ah mukomana pakuona zvake ah mazuva ake. Ndoti ah mukomana pakuona. Ana. Udi yemeni uyaze waimboona kuona madzimai kwete kuona vanhu yes awa. Waimboona kuona madzimai. Awaona. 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 Unoona madzimai. Awa. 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 Haro amuri. Ari. Mai msemi kiti kana ndakutaura munobva mati musoro. Ya mai msemi kiti kana ndakutaura munobva mati musoro. Mukunyara chi munyara chiko. Varo amuri. Mambo vati ndikusunungurirei vana venyu. Mambo vati ndikusunungurirei vana venyu. Makore amatambura nevana akawanda. Makore amatambura nevana akawanda. Izwi redu rikutaura richiti. Izwi redu rikutaura richiti. Mukati memusha wamakapinda imi. Mukati memusha wamakapinda imi. Mune nyehombe irimo. Mune nyehombe irimo. Yemunhu akaromba chikwambo. Yemunhu akaromba chikwambo. Chinotozikanwa mumusha. Chinotozikanwa mumusha. Pane nguve kuti kana. Pane nguve kuti kana. Mumusha menyu imi.
Nguwe kufakwa munu ya kwana. Nguwe kufakwa munu ya kwana. Anu warira rufu. Ova apora. Ova apora. Kova kwa fasiru kuruwara. Kova kwa fasiru kuruwara. Makora mararama ya mikuchenge tuwa ni mchinjiko. Makora mararama ya mikuchenge tuwa ni mchinjiko. Tendai mwari wa muruku na mati. Tendai mwari wa muruku na mati. Nekutumuri pama wane. Nekutumuri pama wane. Faro wa muri. Amen. Faro wa muri. Amen. Uyumkoma nao. Nazizan. Zvikamuzesan. Anenga right. Mazinzwe here. Imba vhesi rimwe chete. Kubva Sunday ine kusvika Sunday inouya. Mune makuti chikafu naye. Zvese zvekurema kwemakumbo, zvekurema kwebhodhi. Usamuona zvakanaka. Makumbo kurema kwebhodhi. Mazizan rabofa. Mazizan achinyatsoona. Tridays. Paro muri. Amen. Mazinzwe here. Mazemkomana ya chanzona. Muruzinzwe here. Ngwereba. Kondi kamusimbisa munotenda mwari nei. Kuramzimisa munotenda mwari nei. Uya kuzonamata mwari wacho. Iwo ndinamata here. Ndinakupeka dzamasheza. Reza me. Vara muri. Amen. Imi mchawanzira. Kwa kuponesa mwanawe. Kuzoerodhi kupinda na mukonzeshen. Muruzinzwere. Murume uyapona. Mwanzira kupinda na kupi. Zvakaipei. Varamuri. Mama imi imbe vhesi rimwe chete. Nyora dzamakatemwa idzo dziri kukupa iri shambwa rokuti vanhu vakuti muri Muroyi nekumasowe. Dziri kubva dzadzima izvi. Varamuri. Varamuri. Ariru. Kwembemba zvekunguo tsvuku kwenyu vaturi vokunguo tsvuku. Kwembemba imba zvekunguo tsvuku andi vaturi vokunguo tsvuku here. Imbatins. Tungamira, chiremba, chiremba. Faro muri. Kumbakwenyu hakuna hupfu. Nema veji. Zvese zviriko. Faro muri. Mama imi. Manga muchida kustroka. Gumbo renyu reku left. Neruoko. Zvinenguva zvinoita chiveve. Zvombochinja zvodzoka kuright. Zvatoita chiveve makumbo ese. Ha? Izvo zvatova nechiveve kana kurara chaiko handirai. Ha? Haikuita chiveve izvo zvatova yatoibata. Zvinenguva yakaita sei? Ndapedza gore rese. Makumbo enya. Nemaoko mugano. Anoita chiveve so. Ha? Kuoma chaiko. Zvokuti imwe nguva kutakura zvinhu kuri kusenya. Zvokuti mwe ngoko tambudzi gore renyu. Makaroyiwa nemushonga wemheni. Makaroyiwa nemushonga wemheni. Ndomakagadzirwa nawo maoko nemakumbo. Mazvinzwa. Mazvinzwa here. Baba tidzai. Baba tidzai. Kuretotere pazambara. Mupe mudzimai. Mazvinzwa. Mazvinzwa. Varo muri. Amen. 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 Amen.
Weekend is at your shika. Varamuri, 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 Amen. Varo muri. Mama yuno tuwa kudi. Mama yuno tuwa kudi. Amen. Aiwa ishe wangu mashoka mungu taurandu kwe anzi. Inini ntunoshandira mkuse ni varungu. Izo zingatonu seenga kuna varungu. Asivana wano uya. Asivana wano uya. Ntukutaura muna matu wangu wa matura uti ndo tanga chitatu ndozo kweza fraiti. Vana wano uya pano pa masowe. Vana wano uya pano pa masowe. Imi mnozo uya. Imi mnozo uya. Muri haku sunungu kwa kida zai. Mazinzwe. Varo amuri. Amen.
ndikuda kuti muzvese muzviparadze munamato wacho uripo tichagadzira munamato wacho uripo tichagadzira musi Friday tinomupa zvinopera kumupa zvinopera mazvinzwa here mazvinzwa here muteuro iyoyo tinawo muteuro iyoyo tinawo mazvinzwa here mazvinzwa here zvokuzvibaya shugaiza zvinangana nebasereza zvokuzvibaya shugaiza zvinangana nebasereza azvidikana tsanangura zvinoda munamato azvidikana tsanangura zvinoda munamato isarvaro natambura varo vamuri amen hariru natambura kunguari Nyama yangu ya neta. Ya neta leo shibaya? Haa, natambura kumbu. Iyo waka pono una materi? Iyo waka pono una materi. Kama ini nama yacho, nindo to tenga nguwe yacho. Ye kutu ya namati? Icho kwa adisho wangu. Awasiru wa elewanu wanose, enda kwese kwese umasuwa wajungo ta hana ishe taka fanana. Amsiri mi? Enda umasuwa wajungo ta hana ishe taka fanana. Faro wa muri. Amen. Pane tungozi nisho kushandira wangu wanu, kubakira wangu mishaka. I don't know what you're saying. Munyika munoita nzara. Munyika munoita nzara. Mazvinzwa. Kana mushitura makapinda zvipfukuto munyika munoita nzara. Kana mudura makapinda zvipfukuto mudura munyika munoita nzara. Hatidi vanhu vanotsika kutuka vaprofita kuti muprofita hana basa pamasowe. Hatidi vanhu vanotsika kutuka vaprofita kuti vaprofita hana basa pamasowe. Hatizvide panapa. Zarvaro. Maro amuri. Amen. Murunzera na baba. Amen. Profiti ndiane basa rese. Muprofiti ndiane basa rese. Mazvinzwa. Amen. Nokuti ndiane ita basa. Nokuti ndiane Ikeve ungana nochinamata. Ikeve ungana nochinamata. Izarvaro. Amen. Maro amuri. Amen. Ati kuri kunzwa mukomana ari kunzwa ari kuzvibaya. Ari kunzwa mukomana ari kunzwa ari kuzvibaya. Muchamuona apo nai. Muchamuona apo nai iyu. Akangopora muwane futi. Angopora mumwane futi. Kunonza kuti hatiende kumasowe kwa Johani Masowe. Hati anzonza hatiende kumasowe kwa Johani Masowe. Atambura ane chipo chake pamba pake so zvekuti ha zvinhu zvese zvaparanga. Ini ndinodaenda nogara kumba kwake. Ndinodaenda nogara kumba kwake. Concession iko. Concession iko. Ndishandira vanhu ndiri pamba pake. Ndiri vanhu ndiri pamba pake. Ndinounganidza vanhu concession. Ndinounganidza vanhu concession. Kumba kwake ndokwandinosvikira kwauyu. Kumba kwake ndokwandinosvikira kwauyu. Izarvaro. Varo vamuri. Amen. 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 Ndinogadzira basa rangwa. Ndinogadzira basa rangwa. Hatinotenda. Kutori nehwai dzakarasika. Concession mazoe humbumu. Ndakaenda ndakadaro. Ndakaenda ndakadaro. Zarvaro. Varo vamuri. Hariru. Mazvinzwa here nababa iyi? Mazvinzwa here nababa iyi? Nzira yeconcession yauya iyi. Nzira yeconcession yauya iyi. Ndisandauya munombhindura. Ndisandauya munombhindura. Ndakaenda muroad yeconcession. Ndakaenda muroad yeconcession. Mazvinzwa. Mazvinzwa. Pane pandaida kuisa sangano ikoko. Pane pandaida kuisa sangano ikoko. Rode concession. Rode concession iyoyo. Izarwa. Varo vamuri. Amen. Amen. Dzimondururani. Dzimondururani. Tiona dzamesa nzvimbo yachese. Tiona dzamesa nzvimbo yachese. Vaziva kuti amasangano ere akaparira vakamesa mesa nzvimbo yachese. Vakamesa mesa nzvimbo yachese. Saka imimi manzira yekusvikira kumba kwenyu. Endai munotaurira vanhu kuti mutumwa ari kuuya ikoko. Endai munotaurira vanhu kuti mutumwa ari kuuya ikoko. Varo vamuri. Amen. Saka iwe ndionenge uri mupostori wangu wekutanga. Saka iwe ndionenge uri mupostori wangu wekutanga. Unode? Unode here? Ha? Hongu ndinoda. Isarwa. Varo vamuri. Amen. Varo vamuri. Kungo tsuku unozoita sei? Kweyo kungo tsuku unozoita sei? Ndiwe ndionenge uri muimbiri wacho. Nekuti iwe ndionenge uri muimbiri wacho. Mumwe wako akabata mbiya njira pavamwe. Iwewe. Mumwe wako akabata mbiya njira pavamwe. Iwewe. Hapari zvinhu chakaitika pasuwe redu racho chairo ratainamata. Kuparara zvekuti ha tani mwaka tisingatona mati. Saka wakaenda kunoudza vanhu kuti chiremba chiri kuuya kunoko kunoita sei. Saka ndiri kuti kune hwai dzakarasika. Enda unoudzana neshamwari dzako dzese upembedze kumaraini iko. Tinotenda. Isarwara. Varo vamuri. Varo vamuri. Mutombo werombe waenda kure kure. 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 Aiwa mutombo werombe waenda kure kure. Mutombo werombe waenda kure kure. Aiwa ndisi
zirombe ndiri ngoma inorira ambe andizirombe ndiri ngoma inorira aiwa andizirombe ndiri ngoma inorira arume andizirombe ndiri ngoma inorira aiwa mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure aiwa mtambo werombe waenda kure kure arume mtambo werombe waenda kure kure Nano, pamwe chete, kali kande nano, tichajika, kali kande nano, tichajika.
Zvii.